wakatitengeneza mawangani, katikati emakuate usiku mamabasa isiesele potino surula tozo kaza kuziwa kaeka You
zamira Shampupurizo sisingazodzimi Kujeka kunodzipenyera Ndipe Baibeli masoko machene Ndinotewera kujeka kwaro Zikomedzo zisizo mutemo Nerudo zese zakumbanamo Ndipe Baibeli hapo ndatambodzwa Ngezitema neburongo wazo Ndipe maziwo Jesu ataora Kunditondeza aripo pecho Ndipe Baibeli masoko machene Ndinotewera kujeka kwaro Zikomedzo zisizo mutemo Nerudo zese zakumbanamo Ndipe Baibeli ndinofamba ndaro Rinditseure nezvakaipa Mwenjeweru ponesongu nenema Ngondipangidza nzira kudenga Ndipe Baibeli masoko machene Ndinotewera kujeka kwaro Zikomedzo zisizo mutemo Nerudo zese zakumbanamo Ndipe Baibeli mwenjewe upenyu Usingagumine wakanaka Rindiratidze utego wa Jesu Rindionese kudenga Ndipe Baibeli masoko machene Ndinotewera kujeka kwaro Zikomedzo zisizo mutemo Nerudo zese zakumbanamo Tinokuchingamidzai mese kuchirongwa chenyu chamuri kuona nekutarisa kwamuri mudzimba chatiri kudaidzira kuti Mandara lockdown #lockdown mukati medzimba. Tichatarisa kubhuku raLuke chapter 11 kubva pavhesi ya 5 ndo patichawerenga ipapo tichienda pavhesi ya 13. Shoko raMwari rinoti akati kwavari ndianiko kwamuri angava neshamwari akaenda kwaari pakati peusiku akati kwaari shamwari ndiposewo zvingwa zvitatu nokuti shamwari yangu iri parwendo yasvika kwandiri zvino handina chandingamupakurira. Ari mukati akapindura akati usandinetsa musuwo wapfigwa navana vangu vava neni panhoo handingamuki ndikakupa. Verse 8 nokuti kwamuri ndinoti kwamuri kunyange asingamuki akamupa nekuda kwokuti shamwari yake achamuka akamupa zvese zvaanoshayiwa nokuda kwokutsungirira kwake. Verse 9 ndinoti kwamuri kumbirai muchapiwa tsvakai muchawana gogodzai muchazarurirwa. Andipa vhesi ya 11 ndevapiko baba pakati penyu kana mwanakomana akakumbira chingwa vangamupa ibwe here? Kana akakumbira kana hove vangamupa nyoka panzvimbo yehove here? Kana akakumbira zai vangamupa chinyavada here? Verse 18 naizvozvo kana imi makaipa vamwe vanobva vati makaipa inoti being evil makaipa muri mupfungwa dzakaipa makatosutswa nekuipa muchiziva kupa vana venyu zvipo zvakanaka baba venyu vari kudenga vachapa zvikuru sei mweya mutsvene vanokumbira kwaari. Mwari awedzere chikomborero
pakuverengwa kweshoko rake. Ngatinamatei. Ishe tomutendai panguva ino, tinokudza zita renyu patakutsanangura shoko renyu. Mweya Mutsvene vakanga varipo richinyorwa ngaveve pano, indidzikisirwe, musimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Tinotenda zvikuru. Mukati menguva ino tiri kuda kutaura nemusoro wenyaya unoti kukumbira icho chinokosha pane zvimwe zvese. The full package, praying for the full package. Mutundu uzere, kukumbira pamutundu uzere. Ndo musoro wenyaya tinoda kutarise panapa. Shoko raMwari rinotaura pano pamusoro pekukumbira. Bhaibheri rinotsanangura pamusoro pemurume ane shamwari yake. Anoti izvo panapa, kana munhu ane shamwari yake, haane kuti shamwari yake yauya nguva yekuzokumbira. Anytime shamwari yake kana yauya, anomuka achimubatsira. Pfungwa iri kupiwa pano ndeyekuti kana iri shamwari, hazvinei kuti iwewo uri panguva yakaita sei. Munguva idzo dzino dzatiri kurarama, apo zvinhu zvakaoma, vanhu vari mukati medzimba, vakalokegwa mukati medzimba, shoko raMwari riri kutidzidzisa pano kuti kana uchida kunzwikwa naMwari uyu pamunamato wauri kunamata, number 1, iva shamwari. Kana uri shamwari, hazvinetsi kunzwika neshamwari yako. Haleluya. Uyu murume uyu apiwa mucherechedzo kwanze, anga avata, bati pauya shamwari yake usiku, anobva ati ndikweretesewo, ndova rarashandiswa, ndikweretesewo chingwa, kureva kuti ndinozokudzosera, asi mbondipapariri zvino, nokuti handina chekupa shamwari yangu. The Bible says, nekuda kwekuti ishamwari yake. Ndo pane nyaya ipapa. Number 1. Number 2, nekuda kwekuti aramba achikumbira, anotomuka obatsira shamwari yake. Murikuona zvandiri kuona here panapa? Zvikubuda pachena kuti kana tine ushamwari newatiri kukumbira, iye watinokumbira ane ushamwari nesu, tiri shamwari neshamwari, zvinoreva kuti kunyange zvakaoma sei, tiri pakati peusiku, zvinhu zvakaoma, tinogona kukumbira, iye achatibatsira. Chinhu chandinofarira ndechekuti shamwari yedu anonzi Jesu uyu haavati seshamwari iyi. Iye anenge akasvinura masikati neusiku. Actually, hakuna chinonzi usiku kushamwari yedu. Usiku tisu tiri pausiku hwechirwere chaparadza vanhu. But kuna Mwari hakuna usiku. Muimba notaura kuti hakuna usikuyo, kureva kuti hakuna usiku kuna Mwari, masikati chete. Saka kana shamwari inonzi Jesu akumbirwa neshamwari inonzi iwe neni, kunyange tiri pakati peusiku hweupenyu, kwanza anotibatsira. Chimwe chandada ipapo ndechekuti nekuda kwekuti aramba achikumbira, ndo pane dambudziko revamwe vanhu ipapo. Vazhinji vedu tinongofunga kuti kana tangonamata zvakwana zvapera. Bhaibheri soko raMwari rinodzidzisa kuti rambai muchinyengetera. Iro 7:7 yaMateo inoti kumbirai munopiwa, haingoti kumbirai kamwe chete, but inoti keep on praying, keep on asking, keep on knocking. Kureva kuti rambai muchikumbira. Zvinoreva ikwezvo, zvinoreva kuti ukaverenga bhuku randinofarira rakanyorwa naEllen White, rinonzi Christ Object Lesson, page 145, paragraph number 3, ane mashoko andofarira aripo, anotizvo, God does not say ask once and you shall receive, but he bids us ask, unwaveringly persist in prayer. Maibataka kureva kuti haangotikumbira kamwe chete zvobva zvakwana, but ramba uchikumbira usinganeti. Inobva enderera mberi, even mukabhuku kanonzi Prayer, page 111, paragraph number 1, kunonzi we are to keep on asking even if we do not realize the immediate response to our prayers. Amen. Zvinoreva kuti tinofanira kuramba chikumbira kunyange tisina kuwana mhinduro ipapo yemunamato yedu. Zvinoreva ikwezvo, zvinoreva kuti kukumbira kwedu ngakurege kuva kwezuva rimwe.
apo matambudziko achitivinga, haikona kukumbira kamwe chete womira. Unofanirwa kuramba uchikumbira. Ndafarira pfungwa yekuti kana iri shamwari yako achakubatsira, uye ukaramba uchikumbira achakubatsira. Handi pane mwe point yandada pa passage yataverenga. Kwanzi pana ndeupiko baba pakati penyu, panokosha. Ndeupiko baba pakati penyu imimi vanhu muripa. Ndi Jesu ari kutaura mashoko aya. Pakati penyu imi muri vanhu anoti mwana wake akakumbira chingwa, baba ivavo vanomupa ibwe. And then mwana akakumbira hove womupa nyoka. Kana kati ndipewo zai obva apiwa chinyavada. Pari kurehwa kunzi pakati penyu apa pavanhu, kwete kudenga pano panyika. Ndiani pakati penyu anoti akakumbirwa nemwana wake iye ari baba anopa mwana wake dombo, iye mwana akumbira chingwa? Zvinorevei? Mukatarisa chingwa, mukatarisa hove, mukatarisa zai, mozotarisa dombo, motarisa chinyavada, mobva matarisa nyoka, mobva maona zvinhu zvinopesana. Ndoda kuti muone pana mwana ari kukumbira zvinhu zvekudya. Of course pana umwe anodya nyoka, but Mwari akati sadliwe. Mwana ari kukumbira zvekudya, chingwa, hove nezai ndezvekudya. And then baba havazomupi ibwe, nyoka kana chinyavada. Zvoda kuti mwana ari kukumbira zvinhu zvakanaka zvinoita kuti ararame paupenyu. Baba venyama vari pano panyika havamupi zvinhu zvinomukanganisa. Ndoda kuti muone pana zvikutorehwa kuti kana takumbira kuna baba vedu vari panyika zvinhu zvakanaka zvekushandisa zvakanaka, hatipiwi zvinotikanganisa. Ndo picha iri kupendwa naJesu panapa. Ndobva Jesu azoendera mberi achiti, naizvozvo kana imi makaipa muchiziva kupa vana venyu zvipo zvakanaka, maibatai, kana imimi being evil, varere kuti being evil riri kuburitsa pachena kuti hamuna kuipa kamwe chete chete. Haisi nyaya yekungoti makaberekwa makaipa. Inoreva kuti pamuri kutokumbirwa nemwana makaipa, munotove makasutswa nekuipa, asi munogona kupa chakanaka. Ndo zvokutaurwa panapa. And then the Bible says being evil, makaipa, muchigona kupa vana venyu zvakanaka. Ko baba venyu vari kudenga vachapa zvikuru sei mweya mutsvene vanokumbira kwaari. Saka ndataura panapa kuti ngatinamatire full package. Bhaibheri shoko raMwari riri kutaura nababa tu panapa. Pane baba vari panyika pakaipa, ivo vakaipa, nevana vakaipa, vokumbirwa nemwana wakaipa, vobva vapa mwana wavo zvakanaka, ivo vakaipa. Poita baba vari kudenga vane vana vari panyika pakaipa, ivo baba vari kudenga vakanaka, vari pakanaka, vokumbirwa nevana vari panyika vakaipa pakaipa, vokumbirwa. And then to expect kuti baba ivavo vari kudenga kwakanaka vakanaka vakumbirwa nababa vakaipa vakagona kupa mwana wavo zvakanaka, ivo vakaipa vobva vapa mwana wavo zvakaipa. Hameno kana maza kutaura pana ndiri kureva kuti kandi Mwari uyu mambomuita ani chaizvo, mamuita akaipa kudarika imimi, kuti Mwari anotadza kukupai zvakanaka imi muchigona imi makaipa. Ndo pane nyaya yakabana pari kunzi inini muri kumboda kumbondiita ani chaizvo. Zvinoreva here kuti ini handina utsitsi sezvazvinomboita imimi makatoipa kudaro. Muri kundiudza kuti inini ndakoniwa kubvisa chigwere ichi, imi muchimbogona kupa mwana wenyu toyi yekutambisa, indatadza kukupaiwo utano hwakakosha zvakadaro. Kandi mandiita aniko? Mandiita muroyi type ipiko yekuti handina hanya nevana zvakadaro? Imi mune hanya nevana venyu makaipa, muri panyika pakaipa. Apa ndo pane nyaya yandoda kuti mubate vanhu vaMwari. Ndoda kuti muone kuti vhesi ini handiioni sevhesi yakanaka kai. Ndiri kuona sevhesi yekukomplaina kuti imimi vanhu handisi kufarira zvinhu zvamuri kundiita. Muda kundiita munhu akaipa kudarika vanhu vakaipa. Nokuti kana inini muchita handikupi zvakanaka, imi muchigona kupa zvakanaka makaipa, zvoona kuti mandiita akaipa kudarika imi makaipa. Muri kubata here? Zvinoreva kuti vanhu vaMwari, Mwari wedu kana chikumbira tiri panguva yakaoma, huri usiku,
anotipa nokuti ndiMwari akanaka. Haleluya. But chinzwai zvaanotipa ndo zvandafarira panapa. Kunonzi imi kana muchikumbirana zvamunokumbirana, muchipanana sezvo muri panyika muchiwirirana nevana venyu, zvinobudisa pachena kuti imimi kana makundikumbira munofanirwa kuve muri vana. Amen. Kana mapaonepa kureva kuti kana usati wanamata imbomira kunamata. Vanhu vakutsinzina vari kukasika kutsinzina. Usatsinzine kana usati wave mwana, kunotsinzina vana. Kana uchingowo munhu hake mira, kana uri mwana chitsinzina, baba variko. Mwana kana chikumbira baba vake ari kutaura nababa vake. That's why Jesu akavadzidzisa kubva padatanga ukaverenga kubva pavhesi ya 1 kunonzi akawanikwa achinamata. Ndobva vadzidzi vatidzidzise kunamata. Ndobva kuti kana makunamata muti baba vedu vari kudenga. Mazvibataka zvoreva kuti kana tonamata tiri kunamata kune watine ukama naye. Kunamata kutaridza ukama. Vanhu vebho vari kukurukurirana, but ukama hwacho ndi baba nemwana, kwete mwana unje, but mwana mukomana mudyi wenhaka. Saka pari kutaura munhu akatakura zita redzinza, ndiye ari kukumbira kuna baba vake, saka ndiye mudyi wenhaka. Jesu obva ati achitaura naMozisi anoti, Israeri mwana wangu, verse 4 verse 24 ya Exodus, Israeri ndiro dangwe rangu, zvawaramba iwe Faro kundipa Israeri ibude muutapwa, ndichaurayawo dangwe rako uone kuti zvinogwadza sei kana dangwe rabatirwa. Saka zvikureva kuti kana chinge chinamata kuna baba tiri vana, tiri vadyi venhaka, Mwari anoremekedza ukama huri pakati pedu naiye, saka achizotipa. Chimwe chandada panapa ndechekuti Bible soko raMwari rinoti kana muchinge makumbira zvamunokumbira, baba venyu vari kudenga, amen, havagari panapa, vari kudenga, vachapa zvikuru sei mweya mutsvene vanokumbira kwamuri. Chimwe chandishamisa panaitarisa nyaya ino ndechekuti kumusoro kwese kuri kukumbigwa zvinhu zvine chekuita nematerial, zvinhu zvekudya zvepano panyika. Hapana zviri spiritual apa, chingwa, kudya chingwa and so forth, nefishi nemazai, zvese zviri kukumbirwa apa. But panapa Kristu vanobva vapindura vachiti kana makumbira baba venyu vari kudenga, ndopanoda kuti mubata, vachakupai zvikuru sei. How much more? Erikureva kuti ari kukombeya baba vari pano panyika nababa vari kudenga kuti kana imi muchigona kupa, baba vari kudenga vachapfuurisa sei kukupaiwo imi kana muri vana. Ndopane keyword papa. But kupfuurisa zvinoreva kuti vanodarika imimi nekuti vakadarika imimi pakunaka. But chataugwa ndechekuti vanokupai chi mweya mutsvene. Isu tikakumbira chingwa kuna nababa vedu tinopiwa chingwa. Asi kana isu sevana vaMwari tikakumbira Mwari vanhu vababa vedu chingwa, havatipi chingwa. Teresa pakanaka. Kana tikakumbira hove kuvana baba vedu vepano panyika, vanotipa hove. Asi kana vana vepano panyika vakakumbira baba vavo vari kudenga hove, havapiwi hove namazai. Teresa chavanopiwa, baba venyu vari kudenga vangapfuurisa sei kukupai mweya mutsvene vanokumbira kwaari. Haleluya. Zvinoreva kuti kana takumbira hove, kana takumbira chingwa namazai, baba vedu vari kudenga vanotipa mweya mutsvene. Saka ndati ngatikumbirei a full package. Mumweya mutsvene mune mazai, mumweya mutsvene mune chingwa, mumweya mutsvene imomo mukati memweya mutsvene ndo mune fish. Saka kana chinge takukumbira material blessings, Mwari anotipa spiritual blessings. Haleluya. Kana kuchinzi munopiwa kureva kuti Mwari anozvipa, mweya mutsvene ndiMwari. Kana uchinzi munopiwa zvoreva kuti Mwari anozvipa kwatiri. Kana tichikumbira chinhu kuna Mwari, ngatizive kuti tiri kukumbira kuna Mwari anova musiki wezvese. Zvandatonzwa apa ndezvekuti imbomirai kukumbira hove kuna Mwari. Zive chekukumbira. Imbomirai kukumbira chingwa namazai, kumbirai mweya mutsvene. Kana makumbira mweya mutsvene ndiye full package, nokuti mumweya mune zvese.
The Bible is very clear. Mukaerenga kuna Romans chapter 8 ati manye papo tovharira tiri papo. Romans chapter 8 verse 26 panyaya ndikutaura yaMwari mweya mutsvene ndiari kuleka zvimwe zvese takumbira but ngatimbomirai kukumbira kuti COVID ipere. Ngatimbokumbira kuti mweya mutsvene auye. Kana mweya mutsvene achinge auya zvirokwazvo Romans chapter 8 verse 26 zvirokwazvo COVID inoinda. Mumweya mutsvene mune utano, mumweya mutsvene mune kugara kwakanaka kwemukadzi nemurume, mumweya mutsvene mune visa, muna mweya mutsvene imomo munowanikwa kurora nekurogwa. Mumweya mutsvene mune peace mukati medzimba, ndo mune utano hunobvisa gomarara. Mweya mutsvene ndo mune kugarisana kwakanaka mukati medzimba, ndo mune ikonomi mweya mutsvene. Saka kana takumbira mweya mutsvene, Mwari anotipa zvese nokuti maari ndo mune zvese. 8:26 yavaroma inoti saizvozvo mweya anobatira nawo nekusava nesimba kwedu nokuti hatizivi kunyengetera. Amen. Zvakafanira. Asi mweya amene unotinyengeterera nekugomera kusingataurwi. Maibata kai? Kureva kuti mweya mutsvene anotinyengeterera, ndiye anoziva zvakavanzika zviri muna Mwari. Saka tikakumbira kuna Mwari chipiwa chaMwari mweya mutsvene zvese tazviwana. Ndinamateneni munhu waMwari muri pamuri ipapo. Hatisi kuti tisanamatire zvimwe zvese but tiri kuti chii chinokosha. Ngatikumbirei mweya mutsvene. Kana mweya mutsvene ave mukati medu zvese tazviwana. Ndiyo full package. Kana tawana mweya mutsvene tawana zvese. Uri papo namataneni mangwananano uti Mwari ndibatsirewo. Ndinoda chipiwa chaMwari mweya mutsvene. Iye anogona kugadzisa minamato yedu yatinoita. Hakuna munhu anogona kunamata, asi mweya mutsvene anogomera pameso paMwari kutireverera pana Jehovha kuti tinzwike pakunamata. COVID yanetsa kudai, kumbira mweya mutsvene. Shoko raMwari rinodzidzisa kuti pamazuva ekupedzisira Mwari vachadurura mvura yekupedzisira kuti vanhu vaMwari vaibve kusangana nematambudziko achazovasheka pakunamata kwavo. Tisati tasangana nemvura yekupedzisira ngatiwane mvura yekutanga. Hakuna murimi anoda mvura yekupedzisira asina kudzvara. Kudzvara ndiko kutendeuka. Mwari akadyara shoko mukati mako ukatendeuka, ndo mvura yekutanga. Pakupedzisira uchada mvura inosimbisa chikristu chako wosangana naMwari. Tikatinamata mangwananano ugone kusimudza ruoko handikuoni but Mwari anokuona. Ukamusimukira Jehovha anokuziva, Jehovha anokuona pauri. Tinamata nguva dzese idzi tambechinamata namatira zvimwe zvakanaka izvozvo but nhasi tabuda full package. Unoziva kuti vanoita zvemanetwork vanongoti panongonzi mukangovhura radio dzese dzavamo, Diamond FM ipi iripo, Radio Zimbabwe iripo, ndo full package. Vanoita zvebhora vanongoziva kuti tikangobhadhara full package kureva kuti zvese takuzviwana ipapo nemakatuni aripo. Saka mweya mutsvene ane zvese, akatakura, ndo gonyeti remukristu. Ngatinamata. Baba tomutendai nevana venyu tiri kukumbira mangwananano kuti tipewo chipo chaMwari mweya mutsvene. Ndo watiri kushayiwa. Hongu zvimwe tazviona but zvidoko. Kana muchinge mapinda mukati mehana yake zvese azviwana. Muchatipa kwete zvekudya zvenyama chete but zvekudya zvemweya. Batsirai vana venyu panguva ino muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Marakuitire zvakanaka. God bless you. Ndichiri kushaya tenzi wangu hakuna inzi zekonga renyu ine ndoshaya ndekushaya tenzi ndoshaya zino mondekomborere kushaya gara pezo ane pusi yapo more pano ine ndoshaya nekshaya tenzi ndoshaya zino mundikomborere
kushaya muna mbuzo kana ndikushaya muru faro yendosha shaya tenzindoshaya zino mundikomborere ndino uya ndichere kushaya ndiku nisane zvidzidzo zvenyu muno ndipa shaya tenzindoshaya zino mundikomborere ndino uya ndichere kushaya muno yera ndino wawenyudi makanaka shaya tenzindoshaya zino mundikomborere